Right, in this video, I'm gonna tell you the truth behind song inonzi yo Mufudzi Wemombe ya Trevor D na Feli Nandi. And let's get right into it. Yes, this say if this is your first time to be here, don't forget to subscribe and welcome back if you are a regular. If you've always been watching my videos, thank you so much for your support. And I really want to apologize to Dansipo Mazwaisaya, but I can assure you the man is back now and right. So there's a song ilipa trending ya Trevor Dongo na Feli Nandi. This song inonzi yo Mufudzi Wemombe. This song has been trending I think for the past almost a week or so. Panakatanga kuiona ingari pa number 5 but iko zvinoitwa pa number 2 I think inoona kunge yakutoenda pa number 1 and aminoona vachiziziva kuti song ukaona yasvika pakuti yanziyo yapa trending handidi kunyepera song haingoi not just song video haingoendi pa trending zvemahara zvaya zvekunzi hanzi vakazobhadhara maviews vakazodii song ukaona yanzi aenda pa trending my friend pane parova basa pane pashanda YouTube ende YouTube yakanakira kuti haina zvokunzi unovati YouTube amana ndionewo chichimbundisewo patrading haina izvozvo inoshanda nanonzi maalgorithms and havasi vanhu maalgorithms. Okay, let's not get deeper into that, but this song inonzi Mufudzi Wemombe, one thing that I've been trying to figure out kuti why is it that this song iri trending. Haina vasikana vaya vanenge vachiti vasikana vaya vanenge vaidai so kana kuti vanenge vachidai so haina izvozvizvi but song iyi iri trending and haisi zimdanso and I'm like why is it that this song is trending chichi nyatsoitika Trevor Dongo akanyatsoita sei chaizvo kuti song iyo idai so then ndakatanga kutsvaga more information ndikarealize that one thing malyrics ayo and malyrics ayo iri very rich ndoinonzi song iri rich pamalyrics iyoyo and zvinhu zvainotaura song iyoyi zvinoresonata kana kuti amene ndowedra che zvinoita kakunopindirana nezvakasangana nevanhu vakawanda vari muZimbabwe especially our generation. Some of us takakurira kumusha but iko zvinoti akutobatawo makombiyuta akadai so anoona tichitobudawo pamavidhio so and nobody even thought we could do this tichitoonekwa nevanhu vari kuuk semi sezvamurita zvimutoona tiri muri kuuk muri kuSouth Africa muri kuCape Town Australia chichichichichi muchitotiona so it actually comes ichinopindirana so nevanhu vakawanda. So that is one of the things that I saw about this song. Then imwe issue iripo ndeyekuti this song it is based on a true story and it's based on a true story like true story and also it's based on a true story pakuti some of the people vanoteerera song iyoyoyo it's based on a true story in their lives as well. But let me tell you something, it is actually based on a true story. Panapa panotobuda pakatonyorwa kutonzi the Head Boy theme song. So there's a book rakanyorwa nemunhu anonzi Mr. Bamlo kana kuti Barnabas Marambire. So this guy is something else. Zvokusvika pakuti even Strive Masiwa chaicha yakatosvika pakuti amukuru katinofanira kuti tiite plan tonani. Wana Strive Masiwa akaonawo hameno zvakasangana nazvo about this guy. Asvika pakuti babaka tofanira kuti tiite plan tidai panotori nemamwe madeals nemaprograms aanofanira inge vachiita naMr. Strive Masiwa as well. So this guy and the good thing is atorimo musong yacho iye anonzi Barnabas ndiye munhu wacho iye ndiye munhu wacho ane song iyoyo. He is the man behind the song, he is the man behind the book racho zonzi the Head Boy. He wrote it. I'll put a link I think to the Amazon, to the book on Amazon so that you can go and download it. And what I can say is please just go and download it by Amazon. Uriverenge, I can assure you to ukariverenga ukasabuda musisodzika unongotori nemushonga because I do nyepera the book is touching. And I'm gonna do a review of the book. Ndichanyatsokuya naro ndotanga kutsanangura some of the things that I saw in the book as well. So the Head Boy ndiye obviously kana chiti he is the one who is behind the book, he is the one who is behind the song, behind the video, behind everything. He is the one. So I think if you check per channel we have got some videos that we did now. And takaita an interview like sometime I think about 2-3 months 4 months ago. Takaita said an interview. You can go and check. You can search Kundai Shtima Barnabas Marambire. You can see the video. Over hands achitsanangura because taitomubvunza kuti how did you really do it, because angari Mufudzi Wemombe like literally Mufudzi Wemombe chaiche munhu akatombofudza mombe akatomboita mukoma nebasa uya munhu anorisa mombe handitika asi abva ikoko akatanga kufamba kusvika asvika pakuti because no, he's now a millionaire, he's now sponsoring some of these things. If you check this video panotoni pamwe paanozobuda ari pane rimwe zidheni my guy, zidheni uri kunza
izvozvo zvoratidza kuti aiwa kwakusiri. So and what I can assure you is this is one of the people vandakaona vekuti kana ndingangotaura ndichiti chinhu chinoratidza kuti ichokwadi kuti he was once a Mufudzi Wemombe is the way he is, like maybe I can say, I mean, no way to kuti humble, but the way he is humble, I don't know, all right, humbleness hwake hunotoratidza kuti munhu anofanira kunge ari munhu akambobvawo kokuti kwakuri kunhu kwakaoma. He understands paanenge achitaurawo nesu isusu vanhu asitomborunowa kana mari handisika anototaurawo nesu in a way yekutoshamisika kuti apa this guy ozatonwanzoziva kuti mamillionaires mundara mamillionaires ana nemari ana nemari havataurike nawo zvekudaro. But when it comes to him, if you go pa social media pake, you will see him explaining achitodzidzisa vanhu, this is how you do it, this is how you do it. I'll just put a link to his social media so that you can also go and check him out, obva wazvinzwira, obva wazvionera wega.